iye Crispin uyu achirova Tendai akanga akamisa makafsi echipurisa achishandisa mutemo kuisa mumaoko make. Akakuwara zvakaipisa zvokuti kinyake kana neweti yake yange yakungoburitsa ropa. Iye anotaura kuti vakandirova. Akazotudza pekupedzisira achiti ndakarohwa namukoma kwandaigara kuna kuseri kwezengeza tuko. Asi mapurisa ari paSt Mary's Police Station ari kubatsira zvakanaka zvingaiti. Kana uchida news dziri up to date wangu Bahasha TV ndo the best entertainment reti kubva kumarutivi mana ese muZimbabwe. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Inini zita rangu chekutanga ndinonzi Christopher Nenguwa. Ndine mukoma womushakabvu anonzi Tendai Nenguwa. Inini ndine mukuru kuvakomana ndeyanga ari kupedzisira mumba medu. Tendai akasangana neanonzi Crispin Marara watinobva naye kumusha kwedu mutauni. Vakawirirana kuti uyu achagara pamba pa uyu akagara pamba pa uyu achimuchengetera pamba asi achibhadhara marent house. With the fact that mwedzi wakapera akatadza kubhadhara rent ye$100. Crispin anonzi akauya pamba akatora kuma past 12 akatanga kurova munin'ina wangu thorough beating nekuti iye mupurisa asi chipurisa chake akachijoina achibva nekunursing. Pane kamwe kaskiri kaneto amene kubva kunursing oenda kupolisi. Apedza kudaro akarova munin'ina wangu akasakamba kuma lung failures andinawo ari mufoni mangu zvekuti kuchipatara iyo vada kundiudza kuti akaita heart failure. This is not heart failure. Akasakamba kuma lungs nema ribs ndoko akaita kuti aite yellow nekuti izvo dzasapombe ndoko akaita kuti aite yellow mwana akafa. Zvokurwadza moyo wangu zvekuti andizive. Iye Crispin uyu achirova Tendai akanga akamisa makafsi echipurisa achishandisa mutemo kuisa mumaoko make. Saka handizive kuti vemutemo mungatibatsire sei kuti tisvike pana Crispin atiudzewo marovera aita Tendai Nenguwa kuti iye akabhadharwa abva ipapa akaenda kumusha kwedu kwaNenguwa kwacho last weekend akasvika achitaura pamashops kuti ndakamupedzera mwana wanzvadzi yamai yangu anonzi Mike oya achindiudza izvozvo kuti ndakamupedzera ende ndo mapedzera akaita ndo mafira aTendai. Vamuuraya semataurira avaingoita kuti vari kuita sei vada kumuuraya. Vachimurova vaiti unofanirwa kutoti ufe. Vari 5 vari in pickup van. Ava ndo amai vaTendai. Ava ndo amai vaTendai. Uyo muzukuru waTendai. Ava ndo amai, ava ndo ambuya vaTendai. Mai guru vake, hanzvadzi yake, mukadzi wake. Akauya kuma4. Ndikaita semubvunzo. Ndanzwa muchiti zvoni munhu yanga amupa pekugara zvekare ari munhu wamunoziva munobva naye kumusha. Pane here zvimwe zvinetswa zvamungange makanzwa? Chimwe chinetswa chandaiziva ini ndichiziva vanhu vari vaviri avo. Iye aitoda akandiona mutaunira bo handina chimwe chinetswa chandoziva chakanga chaitika kunze kwekumusiwo wandafonerwa kunzi ndo zvaitika kuno munin'ina wakwarohwa. Crispin munhu ini I'm not very certain but I heard kuti anosenzera kuPHQ kupolisi ndokwaari. Launch yangu izvozvi iri paSt Mary's Police Station. Izvezvi ndine launch iri paSt Mary's Police Station. Ndopa ndiri kufambisa nyaya dzangu. Asi mapurisa ari paSt Mary's Police Station ari kundibatsira zvakanaka zvingaiti. Vari kutraya nepese pavanogona kundibatsira. Tendai uyu akanzi uya kuno ugare kumba kwangu. Asi muri pakutanga paine zvakanaka zvisati zvaipa. Asi anoti pavairoja vari ipa yange ine 4.
maroja ekuseri vaishayana natendai uyu tu saka pakazongopera basa tendai rakabva rapera ndobva atadza kubhadhara rendi zvikanzi nemunhu iyoyo tendai adya mari yangu 500 saka ndiyo yasvika pakuti tendai asvika pakurohwa asvika pakukuvara akakuvara zvakaipisa zvokuti kinyake kana neweti yakainge yakungoburitsa ropa iye anotaura kuti vakandirova pakuya kwavo panapa vakauya kuma4 kwaedza ndaive pano sezvo ini ndakange ndatongoyo zvangu ndatorwa nemwana musikana ndopatakazoonao izvi asi tamumashure mutamubvunzwa kuti tendai adi arohwa tikafunga kuti akurwa kwevarume tisingazivi kuti tendai atorohwa zvokutoti asvike pakukuvara asvike parufu nhasi. Right. Mukurohwa kwaakaita pangange iri pane akanzwa kuti akarohwa navanhu vangani mumwe chete here kana kuti chii? Vanhu vakamurova vai5 vakamusunga asi manext door vaizvinzwa ekumba ikoko kwavairoja manext door vaizvinzwa kuti kuseri kune munhu ari kurohwa ari kuchema. Mukomana akazotudza pekupedzisira achiti ndakarohwa namukoma kwandaigara kuna kuseri kwezengeza tuko. Vandirova vakandisunga nemahandcuffs. Vamusunga nemahandcuffs saka haana kukwanisa kurwisa kuti vamurova zvakadii. Asi iye paari kuti aiwa vakandirova zvekusvika murufu. Tobva taenda ipapo takazoenda naye kuchipatara. Taenda naye kuchipatara tikapinda mumasikani nemax-ray. Patakapedzisira mumasikani kwadhokta vakandibvunza kuti munhu uyu akaita sei mumashure. Tikati akarohwa zvikanzi akarohwa nevanhu vangani. Tikati hatizivi zvikanzi bvaramba achinyora but paainyora inini pandakaverengawo ndakaonawo pakanyorwa nadhokta panga pakanzi liver yazvimba nepanga pakanyorwa kunzi akolapsa ku zit left side kwakanyorwa zvokuti anga akakolapsa ende ndopanga akuita weti isingamire kuzosvika paazoshaya nezuro makuseni takaenda unomuona akati handifunge kuti ndichararama nezvandiri kunzwa. Ndo mashoko akava ekupedzisira natendai Nenguo. On behalf of the Nenguo family, I Christopher Nenguo, as a brother to Tendai Nenguo, I just want to ask for help to the entire nation concerning my brother's death. Though they are not saying he's a police officer. Crispin Marara is a police officer. He used his powers to overdo my brother. I am very grieved. I am very grieved on such a issue. Vakuru venyika ino tinokumbira mutibatsirewo panyaya dzakadai. Mwana wamai vangu tichaviga asi tiri kuda kuti mutemo dai watora basa rawo watibatsirawo kuti zviite zvakanaka. Akandibata zvakanyanya mwana uyu, zvangu zvakaoma. Mwana airwadziwa, aitaura chest kuti ndiri kubayiwa ndanga ndisingatozivi kuti ndo zvakaitika, asi aiti ndiri kubayiwa umo sisi ndiri kutadza muri kurwadza meso. Aitaura kuti ndiri kurwadziwa, saka ndasina kuzviona kuti ndo zvakanga akaitwa. Patazoona saka ndobva tazoziva kuti ndo zvakaitika, saka zvakandibata zvakanyanya mukati meupenyu hwangu. Nenguo aiti kana akatenga chikafu chake aiti sisi wangu uyai tidye makagara apa.